Ndinokukwadzisai nemuzita raJesu. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari vakuropafadzei. Mwari varambe vachikusimudzirai. Mwari varambe vachivhura maziso enyu kuti mugone kuona zvavari kukuitirai zvinouya zvakavanzika. Nguva zhinji vanhu hatione zvinenge zvichiitwa naMwari nekuda kwekuti kwatakatarisa handiko kunenge kuchiitwa zvinhu naMwari. Dzimwe nguva kusaona zviri kuitwa naMwari hazvirevi kuti hapana zvavari kuita. Dzimwe nguva zvinotoda kuita munamato wekuti Mwari itai kuti ndizive zvamuri kuita muupenyu hwangu, zvamuri kundirongera. Nekuti imwe nguva unosvika pakutsamwira Mwari, kuvaramba nekuvatiza nekuvatuka ivo vaine zvavakurongera zviri kungoda chete munamato. Ndinofara nekuti Bhaibheri rinotitaridza patinoriverenga nguva zhinji Mwari zvavanenge vachititaurira, zvavanenge vachitidzidzisa kana kutiudza. Nehemaya anzwa zvaasingafarire, aona zvisina kumufadza, aona kubhenda kana kusafamba zvakanaka kweupenyu hwake nehwehama dzake. Akaenda pana Mwari akanokumbira ruregerero kuna Mwari asati akumbira zvaaida. Vazhinji hatimbosvika pachikamu ichocho chekuziva kuti dzimwe nguva chakatisvitsa patiri nhasi kutadzira Mwari. Chakatisvitsa patiri kutadzira Mwari torega kukumbira ruregerero kuna Mwari. Kutsamwa kwaMwari kwakatisvitsa patiri. Ende Mwari ndiMwari vanoregerera sekutaura kweshoko ravo kubva kuna Isaya. Vazhinji vanongotarisa ivo, voperera pana ivo, asi vachida kuti Mwari vavaitire ivo. Chikuru kugona kuona kuti nekuziva kuti Mwari vagara vari right, Mwari vagara ndiMwari vakanaka, Mwari vagara ndiMwari vanogona. Saka ukangoona zvaakuita sekuti vaakutadza, une pavatadza iwewe. Ukaita sewakuona kunge Mwari vaakuipa, une pawaipa iwewe. Nehemaya akachipinda mumunamato nemutsanyo wemazuva 120 days. Aikumbira chinhu chimwe chete chinonzi favor pa120 days. Iye aiziva chinhu chinonzi favor, kuti favor ipackage, favor idura rezvinhu zvingangodiwa nemunhu zvese. Aiziva kukosha kwefavor kwakadarika kukosha kwendarama, kukosha kwegoridhe, kukosha kwesirivheri. Mwari ndokumuwanira favor iya akaipuhwa. Ndobva atanga kuenda kumadzimambo, madzimambo akamutrita kana kuti akamutambira sevamwe mambo, naiyewo akatozova mambo kana kuti gavhena wedunhu reJerusarema yakanga iri province yePersia mazuva iyayo nekuda kweutapwa hwanga hwaitika. Nemhaka yei Nehemaya akanamata munamato waakanamata pachapter 1 achikumbira Mwari ruregerero. Anza unoiona ukaenda kubhuku yaDeuteronomy 28 kubva pavhesi yokutanga kusvika yokupedzisira. Pane chiprofita chakarohwa naMozisi chakanzi kana mukaita izvi muchagara so. Asi kana mukatadzira Mwari, mukasateerera Mwari, izvi zvichaitika. Ivo ndokubva vatadzira Mwari kumazuva emadzimambo atakaverenga kuna 2 Kings kuya. Tichiona madzimambo wana Jerobhoami, wana King Solomon nevamwe vese vachinamata zvimwe zvimwari kusvika vakauya vakakumbwa nehondo yakabva Persia vakaendwa navo. Saka kuti Mwari varivhese zvanga zviripo kana kuti status quo yanga iripo, paifanirwa kukumbirwa ruregerero. Ndosaka zvakakosha kuti mangwanani ega ega usati watanga minamato yekukumbira zvauri kuda muzuva iroro, kumbira Mwari ruregerero. Ndingangodaro Mwari ndakakutadzirai, ndiregerereiwo Jehovha pamafambiro, pakuziva, pakusaziva, pamaonero nepachii pese.
Mwari ndiri mutadzi anoda ruregerero, anoda tsitsi dzenyu. Tsitsi dzenyu ngadzindifugidzire dzigotaura pamusoro pezita rangu. Hana yenyu Mwari ngaiteramire nekurerekera kuupenyu hwangu nerudo rwenyu. Ndinokuziva muri Mwari vane rudo. Onamata. Baba, ndinokumbirawo chingwa chanhasi. Ndinokumbirawo makastoma 100 pamusika wangu nhasi vanouya nemari dziri pamusoro pe$5. Wapedza. Watanga wagadzirisa ukama naMwari. Zvisinei, nhasi ndine nyaya yandati iwewe neni tidzidze, nyaya yemweya inorwa nevanovaka, kana kuti mweya inorwisa kuvaka. Ndakataura usiku hwapfuura ndikati toda kudzidza pamusoro pemweya inosimudza hondo kana waronga zvekuvaka, mweya inopfeka vanhu, inopfeka mabasa, inopfeka mari kana wangotanga zvekuda kuvaka, wangotanga zvekuda kuva nepako pekugara. Ukaona kurwiswa kunoita kuvaka, unotanga kunzwisisa kuti kuroja kune mweya wako, kuna madhimoni anofarira zvekuti vanhu vange vari maloja. Unobva waona zvakare kuti haisi pfungwa yaMwari kuti munhu mumwe nemumwe ane zita nechitupa afe ari roja. Haisi pfungwa yaMwari. Unofanirwa kuramba mangwanani ega ega, manheru ega ega, uchitaura uchinamata kuti haisi pfungwa yenyu Mwari yekuti ndife ndiri roja. Haisi pfungwa yenyu Jehovha yekuti ndife ndisina pangu panoti inini nezita rangu. Mukatarisa Mwari vaona vana vavo vari muIjipita, chinhu chavakavapromisa vakaita hondo, vakauraya vana vaFaro, vakasvika pakuuraya Faro akanga ateera nemhuri dzake namasoja ake. Yaiva nhau yekuti vawane pekugara pasi pano, kwete kudenga. Yaive nhau yeland, yematitle deeds, yepekugara, yestand, yemunda. Exodus wese, Numbers wese, Levitico akaitika vanhu vachienda kumastands, vanhu vachienda kumaploti, vanhu vachienda kuminda kunovaka. Hondo dzose dzakasanganikwa nadzo vanhu varonga. Musi wavaronga vawanzwa izwi raMwari, mharidzo yakati kune minda kuKenani, kuna mastands, mapiwa mastands naJehovha. Dambudziko ndokubva ratanga naFaro, hondo ikavepo. Newewo nhasi, zuva raunoronga kana kufunga kana kunamatirwa nezvekuvaka, hondo inenge yatotanga. Regai ndichaverenga. Bhaibheri rinoti paNehemia chapter 4 verse 1 inoti, asi Sanibharati akati achinzwa kuti tovaka rusvingo, akatsamwa akava neshungu kwazvo, akaseka vaJudha. Akataura nehama dzake nehondo yeSamaria akati, vaJudha ava vasina simba vanobateiko? Vachazvisimbisa panhare here? Vachabayira here? Vachapedza nezuva rimwe here? Vachararamisa mabwe pamaturunhuru zvaatsva here? Tobhia muAmoni akanga amire naye akati, chinhu chipi nechipi chavanovaka havo, kana gava rikakwirapo richakoromora rusvingo rwavo rwamabwe. Ndoda kuti uone chinhu chiri pamashoko, kuti mashoko ane simba. Varwi vari kurwisa Nehemia nevaari kushanda navo vakatanga nekutaura, vakatanga nemazwi, vakatanga nekubata chinhu chinonzi mindset. Vakavaudza kuti zvamuri kuvaka hazvina kusimba uye zvamuri kuvaka hazvibudirire. Saka ndaakuda kukuudza iwewe semunhu kuti pane zvakataurwa zvakakumisa kuvaka. Unogona wakazvinzwa, unogona usina kuzvinzwa. Kune zvakataurikwa muhana yako, zvakataurikwa mupfungwa yako. Waona mamirire eikonomi ukati ndinovaka here gore rino, izvezvi stendi unayo usati waiwaka because mupfungwa mako mune zviri kutaurika. Namazigi iwaya andiri kutambira ndinovaka here, nezvakaita ikonomi ndinovaka here. Asi Jehovha vati endai munovaka. Vaiziva kuti mberi kuna Sanibharati, Tobhaya naGeshemu.
varipo vasipo ndaJehovha vataura kuvaka tinovaka. Kune nguva yatinoita minamato yeback to sender wakazorohwa kuna Nehemiah chapter 4 kuti zvarongwa nemuvengi pamusoro pekuvaka kwangu ngazviitike kwaari. Nehemiah Bhaibheri rinotaura kuti tine dzimwe nguva dzaaiti trawero uku, levhero uku, munondo uku, vachirwisana nevanorwisa kuvakwa kwedzimba. Ndoda kuti uone kuti kurwaka ihondo, kuvaka kunorema, kuvaka kurwa. Hakuna anovaka asina kurwa. Unofanirwa kukunda hondo inorambidza vanhu kuvaka kuti uvake. Une akakuudza kuti mikonomi ino hamuvakwe, pfungwa dzikapindirana nazvo, pfungwa dzikaenderana nazvo kuti ikonomi iyi yakaoma zvekuti kuvaka is impossible. Kune vakakuudza kuti dzinza rino hariroorwe vasikana, newe wazvibvuma. Kana relationship ikauya uri ngotaura kuti ichangoparara because kwedu hakuroorwe vasikana, kune mweya. Vamwe vakakuudza kuti mota nemba hauvaki pazera rauri waita mudiki, iwe ukazvibvuma. Pane zvakataurwa zvakakumisa. Ndo musoro weshoko, pane zvakaita sei zvakataurwa zvakakumisa. Muvengi kana achida kukumisa nyore, anotaura mashoko okumisa from within. Satani kana akuda kukumisa, haatume pastor, haatume muroi, anotuma mazwi muhana, anotuma mazwi mundangariro. Wotanga kungofunga wega kuti inini marriage iyi hailast. Zviri kuitwa nemurume uyu hailast. Watotanga kuprepare kuita single mother usati warambwa nekuda kwemashoko aakutaurika mupfungwa dzako. Waakutanga kuzvirwisa wega mupfungwa kubudikidza nemabasa unenge wakuita nekufunga ikoko. Ndoda kukuudza mutende kuti shanda nezvakataurwa naMwari, shanda nezvawakanamatira, kwete zvauri kuona, kwete zvauri kunzwa nevanhu, kwete zvauri kufunga, kwete zvauri kuita inonzi analysis pachirungu. Shanda nezvakataurwa naMwari. Nehemiah akashanda nezvanga zvataurwa naMwari, kwete zvaitaurwa naGeshemu, Sanibhalati naTobhaya. Vazhinji tine zvakataurwa nehama, zvakataurwa nemadzitete kuti vana vehanzvadzi dzangu, kana kuri kwedu shingai, hakuna anogara mumba. Izvozvo zvakataurwa natete, asi Jehovha vari kutaura nhasi, vari kuti iwe unoroorwa ugochata, ugorarama sweet marriage, ugofira mumarriage uchifara, kuti vanhu pavanouya kuzotarisa coffin vachiita body viewing vachakuona uchisekerera uri mucoffin, ndaa unenge wararama upenyu usina kumborarama nevamwe vese. Shanda nezvataurwa naMwari, shanda nezvakataurwa naMwari mushoko ravo. Mwana waMwari, ndati handizive zvawakanzwa, handiziva hangu zvawakataurirwa pamusoro pekuvaka. Asi Mwari vari kutotaura kuti gore rino sezvauri kunzwa ndichitaura uri kuvaka. Handina basa nekuti une stand here, hauna stand, but gore rino kana watonzwa zvandakutaura, enda unotenga zvidhina zvinokwana mari yauinayo. Tanga kuvaka, ndakutokuudza. Mweya inosunga kuvaka, mweya inobata vanhu vanovaka, ndaisunga nezita raJesu. Ndataura mazwi pamusoro pako, iwe uri muvaki waJehovha, uri muvaki naJehovha. NdaBhaibheri rinoti uyo anovaka anovakira pasina kana akavaka asina Jehovha. Kureva kuti Jehovha is a builder and he does so through you. Mwari vaakutotanga kukuvakira imba kubudikidza newe. Don't worry about what you don't have, you have Jesus. Don't worry about what you don't have, una Mwari iwewe, wakatokwana iwavo. Mukatarisa nyaya iyi yakazochizoipa zvokuti vakanga vakuda kuvauraya vana Nehemiah. Kazhinji vanhu vese pavanotanga kuvaka pane chinofa. Either muvaki anofa,
muridzi wemba. That's why varume vazhinji vachiti vachingopedza imba kana kuti yapa roof level vanofa. Madhimoni vanenge vasina kuurayiwa nevakadzi, vanenge vasina kuroyiwa. Kune mweya inotofamba pamusoro penyika ino inonzi earth, inorwa nekuvakwa kwedzimba dzevanhu vaMwari. Inogona kuuraya income, inogona kuuraya kambani, inogona kuuraya source of income. Mweya iyoyo ibasa rayo rekurwa nekuvaka. Inoita chese chinogona chete kumisa kuvakwa kwemba, urwere, kudzingwa kwemabasa, chino nechino nechino, zvese zvinenge zvichingonzi zvitadzise munhu kuvaka. Kubva nhasi zvizive kuvaka kunoda Mwari, kuroja kunoda mweya wetsvina. Satani haadi kuti uve landlord iwewe. Zvinoda chechi, zvinoda kunamatirwa, zvinoda zodzo kuti ubude muuroja kupinda mulandlord. Nehemaya akafunga kuti apedza paakawanirwa favor naMwari abva kuchechi anamatirwa, akanosvika achiona kuti kumba kwake kwaida kuti anamate futi kuti avake. Tarisai minamato iri kurohwa pachapter 4 nepachapter 5 iri associated nehondo dzanga achisangana nadzo nguva yekuvaka. Apedza hondo dzekunze akasangana nedzemumba. Unochengeta mari yerufu inoatakwa from within. Mwana anorwara zvokuti hamuzigonei. Mosvika kuchipatara moona kusiri kushandwa, mwana akupupa furo, momhanya kuprivate 1.6 mari yerufu gone. Ndo zviri pachapter 5 yaNehemia. From within. Kana kuti mukadzi wauri kuchengetesa mari anoidya, anoona vanhu vemadhishi vachipfuura namadhishi, otenga madhishi 4 makuru aya, vozoti ko mari yemawindo, vonzi ndakatenga madhishi. Ko wana ari kwane here kugeza? Havana mhinduro. Vapindwa nemweya waGeshemu, mweya waSanibhalati, mweya kurwisa kuvaka. Saka unofanirwa kutogara wakatarisa kuti kana manager wako paunotanga chete kuvaka, manager wanotanga kupindwa naSanibhalati. Kumatripi kwawaienda uchaenda, kuma overtime kwawaipiwa uchapiwa, kana kutoridzingwa basa racho kuti kuvaka kumire. But zvinoda mweya nezodzo raNehemia, the Nehemia anointing to come upon you. Saka ndaakutaura zodzo raNehemia pauri iko zvino. Gamuchira zodzo raNehemia rekuvaka. Nezita raJesu, zodzo raNehemia rekuvaka rauya mumaoko ako, rauya pauri. Zodzo raNehemia, zodzo raNehemia rekuvaka nezita raJesu. Kubva gore rino, kubva nguva ino, gore rinopera wane dzimba, gore rinopera wane imba yako, gore rinopera wane mapuraza ako, wavaka, wane pekugara pakanaka panoti iwewe, panoti Mwari wako. Nezita raJesu. Amen.